Tinokwasai vadikani svondo rino kuti nekuti izvo tadzoka. Saka tinotenda nekuona kwenyu, kuteerera kwenyu. Tinotenda nenguva yamunotora muchiteerera mavhidhiyo edu. Saka zuva ranhasi tadzoka pamwe chete futi tichidhiskasa zvebhaibheri just kungokuencourageai. Nesuwo techitozviencourageawo nesuwo futi. Saka Chenai ane zvekutanga nhasi. Amen. Tinoda kugamuchirai mose. Mm. Mr. Rajesu, and welcome. Mhm. So I just have a few things andingoda kungoshare, zvandanga ndichingonzwa Mwari vachingondidzidzisawo in this week. So pekutanga, I just wanted to speak on faith. Shoko raMwari rinotaura kuti faith is the substance of things hoped for. Ndo matauriro arinoita Hebrews 11. So we're just going to Hebrews 11. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good report. Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. So nonyanyo ipapo panotaura kuti so that things which are seen were made of things which do not appear. This one time I was watching this movie, ndaitowacha movie ndobva pane vanhu vairava vanga vari masurgeons, and the other one was really good. Anga like it was something so natural. He had a caring spirit in him, zvekuti they worked for a high-end hospital, but mwoyo wake waienda beyond high-end. Waiona munhu wese semunhu anonida care. Udokta wake surgeon uya waibva wabuda. So there was this small boy from a very poor background. I mean, it was some place kunana Europe, from a very poor, and a time yekudhara as well. From a poor background. Ndobva akadhumwa nechikochikari. Ndobva akuwara musoro wadidi. Then this guy akamutora akamuendesa ku that high-end hospital iyeye. Ndobva anomuita surgery. Ndobva amuita surgery. Ndobva atomusiya ari ikoko kuti achengetwe overnight. But when he came back, ndobva atodzoka mwana uya aburitswa muhospital muya, because havana mari yekusustaina that child for a long period. Nevamwe madhokta vakati ngaaburitswe. Saka chinondinakidza ipapo ndechekuti this man had passion yezvinhu yebasa iri, and he also had character to sustain it. But paiva neumwe doctor anga aidawo that surgeon in position as well. But angangori munhu anongodaida. But chakandinakidza futi on that person ndechekuti nyangwe character yake yanga iri bad ka, he had that faith yekuti I am going to speak this position into existence. Something had happened kumashure, and muridzi wehospital I think akatanga kumukongratulate on some things. Iye mumusoro make ndobva atonzwa kutoti I am definitely going to get this position. Ndobva aenda unogadzirisa chifuremu chache kutoti Dr. Chakati surgeon chekuisa padhoo paipai before atombopuwa position yekuti ndiye atove surgeon. Saka even that character yemunhu iye was bad ka, but I just want to speak on the faith yaakaratidza that person kuti I can speak things into existence. But now when you come back, it shows good. Yes, you can speak things into existence, but you need character to sustain that position Mwari yavanenge vakupa. Because unogona kunge uchingotaura zvinhu yes, but kana usina the right character zvinogona kurasika, zvoenda zvoshaya basa. Saka I just want to speak mainly on that faith kuti Mwari dai vatibatsira, that we have faith like this man, wekuti
anoona anotaura kutanga kutaura zvinhu anotanga kuona zvinhu zvaatoo kuexista achizvigadzira from things that do not exist. But dai Mwari vakatibatsira zvakare to be able to build the character inogona kusustaina that, because ndinowanzoti Mwari ndinoda kuzoita mari yakawanda singaiti, handidi shoma inongondikwanira. I want a lot, but when I get that lot of money, I want a character and the wisdom inogona kuzondisustaina, in that position yeupfumi kuitira kuti ndisazorasike. Mwari vandibatsire ndigozogona still to remain in him. Then this other guy uya andachitaura kuti he was passionate, handiti. An accident happens to this guy, lose his memory, he gets amnesia, obva akanganwa. So I just want to speak on the goodness of the Lord. Kana vakakupa gift Mwari ka. Those just knows when God gives you the gift, he doesn't take away the gift. But iwe ukazenge wabva pana Mwari, he just moves himself away from you. Wosara iwe wane gift isina Mwari. But with this man, aita amnesia, akunge benzi. The gift was there. He still remained a nice person. The gift was there. Mukupenga ikoko nekusaziva ka aita masurgeries anoshamisa. That just speaks on how beautiful God is. Kana vakatipa chipo Mwari havatitorere. So Mwari dai vangogona kutipa the character inotibuilda, inotichengetedza to be able to keep magifts avakatipa kuti asarasika. Tisaita mapenzi, tisaabusa vamwe because tine zvipo zvakati, asi kuti Mwari aitise angotichengetedza, angotipa a good character. I also wanted to just share zvakare on getting and on having a clean heart and a contrite spirit. Panonzi Psalms pane paanotaura kumubhaibheri anoti create in me a clean heart and a contrite spirit, oti bvisai mwoyo webwe asi muise mwoyo munyoro. Saka zvakafanana nekuti ndaizviona izvi nchiti like uri panguva yekutambura as you're going through situations in your life, or you're going through mahurdles ari pamberi peupenyu hwako, dzimweni dzenguva mwoyo wako unoomeswa so zvekuti unotanga kumhanya kuti dai ndaenda apa, dai ndasvika apa, dai ndagadzirisa icho, dai ndamisikidza icho. But in those times, Mwari vakangocreata matiri a soft heart, vatibvise mwoyo mukukutu wekuti we surrender to God and say, you know what, Mwari, your word says you are the way, the truth and the life. Panguva yandiri ino Mwari, won't you just show who you are? Hamungazviratidzewo here muupenyu hwangu? Can you just direct my paths? Ubviswe mwoyo mukukutu unoti haini zvangu kuomerwa kwakadai Mwari, mazondisiyei ndakadai Mwari, mazondirega zvakadai sei zvichindiomera inini zvangu zvisingaite nyore. Ingoni ndinokudai Mwari, inga ndinokudii. But uti Mwari I know kuti you have good plans for me, because ndozvinotaura shoko raMwari. For I know the plans that I have for you. So even mukuomerwa imomo, even zvisina kumira mushe, even mukuomarara mheno kuti apana, sometimes you look at your situation unoti apa ameno apana kutombomira mushe. But even in those circumstances and those situations, may God just soften your heart. Ungoti only you God are able, only you God munogona, munogadzira, muchandigadzira tafura mberi pevadzivisi vangu. Kungave kubasa masituations akadii, instead of worrying and oshaya kuti wodii uchiomerwa uchiti but taMwari munondigadzira tafura. Because David anodaro papi, anoti kunyange ndikafamba pamupata wemvuri werufu handingatongotyi kunyange zvakaipa, nekuti imimi Jehovha munenge muneni. Hanzi you anoint my head with oil and my cup runs over. So may God just help us to look unto him, so that we don't miss the anointing when it's being poured pamsupa upenyu hwedu uchita run over. Isu tingotarisana
is because sometimes we miss the blessing or the lessons that we are supposed to learn during time yekuomerwa iyo zvinhu zvisina kumira mushe. We miss it. Zvangofanana taiteerera musi uno anonzi Stephen Aker aitaura nezvekuti you must enjoy your period of singlehood. So even when she got married, she didn't think, oh, I missed that, I missed that, I missed that. But whatever time you are in your life, whatever situation, ameno uri pasinglehood here, ameno kuti uri pakushaiwa here, ameno uri pakutsvaga basa here, but can you enjoy that time? And may you allow the Holy Spirit to teach you the lessons dzauri kufanira kudzidza, because nothing is wasted muupenyu huno. Whatever you're going through right now and learning, Mwari is preparing you for another time iri pamberi muupenyu hwako. Saka dai Mwari vangotibatsira, just to look unto him and just to have our hearts softened. Sometimes unogona kufunga kuti iko ndinopenga here naimi ndiri kunyatsosekerera kana kuti ndakanyatsozorora nemaomero akaita zvinhu zvakandikomberedza izvi. But God gives you that peace. Ukavatendera, he gives you the peace to walk through zvakaoma. So kuti ukazotasa mumashure unoti how did I survive that period? But Mwari vanenge vakakusustaina. Pane pavanotaura una Psalms 91 pavanoti those that dwell in the secret place of the Most High shall abide under the wings of the Almighty. Pane panozotaura kuti hanzi he will send angels to take charge over you. Hanzi maangels achakusumudza agokutakura kuitira kuti usazorovera tsoka rako padombo rakaomarara. So God can actually sustain us through situations. Anotumira maangels ake anotitakura, kuti mukuomerwa imomo zvakanaka. So let's just ask God for a soft heart, vabvise mwoyo webwe, that we allow him to be God in our lives and we learn what we must learn in every situation. Muzita raJesu. Amen. Amen. Wow, so powerful. Panyaya pekutenda apa pane nyaya but Mwari havatisiyi, vanotigonesa. Yes. Chenai kuti dai Mwari vatibatsira tigone kumira pakutenda. Everything zvataura naChenai is so powerful. I'm not going to add zvakawanda but ndinotovhara hangu ndichiti dai Mwari vatibatsira, especially our hearts must be in agreement of what God is saying. Pave nekubatana kuya kuti mwoyo yedu isungwe nemwoyo waMwari, like kubatana kwacho mwoyo romuna Jesu. Zvinonzi tiri mavari, saka mwoyo yedu ikabatana nezvinotaurwa naJesu nemwoyo yavo, kuomarara kwakutaurwa naChenai hakuzowanikwa, because mwoyo yedu yakabatana nezwi raMwari, nezvinotaura Mwari, nezvatinoverenga muBible. Because many times tinongobvumira zvinhu kuti yes I believe, but uchingotendeuka kubva ivako wotanga kutaura marara, like mbona paine chimuko ini apa mumatumbu atobva mukutaura nendimi, kuchema nendimi, uchideclare kuti I am more than a conqueror, this and that, blah blah blah, and then wangoti tendeuka chikona wotanga kutaura kuti nemaitiro andamuri mwoyo uya handioni pane zvinodai. So it's like you wakufamba reverse futi, iwe wabva kuchita go forward. Saka vadikani, Mwari vatibatsire, tinotenda nekuteerera nekunzwa. I hope maitirwa zvakanaka. Saka tinokumbira kuti mugosheya nemunofunga kuti anyone angave pasituation yakadaro. Saka ndichanamata tichivhara. Tinamate. Baba, tinokutenda emanheru ano, tinotenda nevese vachazoona vhidhiyo iyi Mwari, vanonetseka panguva ino kana kuti vari kutambudzika panguva ino, kutenda nekuda kwokuomerwa, nekuti dzimwe nguva zvinhu zvinoratidza sekuti hazvigoneki nekuda kwemaziso, but naChenai kuti izvo
the unseen is eternal and the seen Yes. temporary. Tipewo mwoyo iwoyo wokuziva kuti you are the unseen, you are the eternal, you are always working, zvokutigonera, zvokutibatsira Mwari Yes. rase. Saka batsirai munhu wese achaona, tibatsireiwo tose Mwari kuti tigone kuva nekutenda, kuramba takamira panzvimbo tisingazunungutswe nekuda kwezvatakatarisa, but titarise kwamuri imi muridzi weupenyu, kwamuri imi mambo nemagumo. Saka tinovanyengeterera vese vachazoona vhidhiyo iyi kuti vasimbise pamweya yavo, vasimbiswe, vasimudzirwe mumweya nemuzita raJesu. Amen. Amen. Tinotenda vadikani, saka tinokuonai zvekare svondo rinouya. Bye bye.